tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno tiri kunzvimbo yekwaziko kunonzi kwaMabika, uko kune mudzimai wechidiki ane 34 years akawanikwa akarohwa mumusoro. Dokta akaongorora akati hazvisi kuita kunge akarohwa nebanga asi chimwe chinhu chiri shapu. Mudzimai uyu akazoshayikira muchipatara mushure memazuva 4. Nhasi uno takwanisa kuenda pamba paanga achichemerwa kwaMabika, uko kwaari kunzi akawanikwa nhambo diki akanga akutosvika pamba pake. Tataura nababa avo vati chiri kuvanetsa ndechekuti tikatarisa basa rematsotsi chairo havangotanga nekurova munhukadzi, zvokuti vari kufungidzira kuti munhu akaita usvino uyu munhu anotozivikanwa nemwana wavo, uye vakumbira kuti vemutemo vave vanobatsiridza kuti mhondi yemwana wavo inge ichibatwa. Baba tauyawo kunoku kwaziko kwaMabika, uko kwatiri kuona kuti panapa muri parufu. Mungatitsanangurira kuti ukama hwenyu nemushakabvu hwakamira sei? Wangu mushakabvu washaika mwana wangu, nditi mwana wangu, mukoma wangu ino wandinotevera buda ndiye akazvara mwana wangu. Saka mwana wangu, mukoma wangu akashaika, mudzimai wake akashaika, saka ndini ndakakura ndichengeta mwana ashaika. Imi munogara kuno here? Ini handigari kuno, ndinogara kuMvuma, kunzvimbo inonzi Highlands 2 andachirumanzo. Saka imi makanzwa kuti zvakafamba sei? Nekuti kuuya kwataita kuno kutanzwa kuti wakaita zvokupondwa, imi makanzwa kuti zvakafamba sei? Ndakangofonerwa nasisi vangu vakatanga kusvika panapa vachitizvo musikana kwanza apondiwa achibva kubasa kuma8 dzemanheru ati mwanesano. Ndo manzira atakaita dzodza asengwa aenda kuchipatara, saka takatomhanya kuti tione kuti chii chaitika kumwana ari sei. Ndo manzira atakaita. Paakarohwa nematsotsi ipapo akararama kwemazuva akatomboendeswa kuchipatara? Vongu akararama. Munguva iyoyo akataurawo here iye kuti zvakafamba sei? Haana chakakwanisa kutaura, akanga ari unconscious, saka haana kana munhu wakataura naye hapana. Asi kuti munhu aingokwanisa kuti vanhu vaiona kuti munhu ari kufema pamba pakanongwari, vakatomukanda jira vamuka kumafuhu vachitoona sekuti munhu akafa. Saka mwana akazonzi navatete apona kuti mama havana kuuya, akanzi tarira kurodhi yavanobva naye kubasa sezvo vainzi vaburuka na8 kuti hapana here chavasangana nacho murodhi. Ndiye akatozoona vakarara pamba padhuze nepamba pavaigara, ndopakati mama vangu. Saka pavakamubata ndopakaona kuti munhu ari kuchiripa kanyika, ndopakazomhanya kumapurisa. Kuzvekuti akanga aburuka na8, vanhu vakaziya sei kuti munhu aburuka na8? Aniwa akafonera naye here zvichida kufona kumba kuti ndaburuka, kana kuti vanhu vakaziya sei kuti aburuka na8? Right. Murume waifambidzana naye ndiye akafone kuti uri kupi, wadii. Ndiye akaudzwa kuti ndaburuka apa paRegan na8. Vanenge vakaporomisana kuti musi iwoyo wakabva kubasa manheru acho murume waifambidzana naye vaida kutengesa mba, saka ndiye aiuya nabhaya wekutenga mba. Saka pakabvunzwa kuti wadii aitoti kuda murume wayadi asvika pamba nabhaya. Ndo mashoko takawana vatete vachiti ndo zvakataura iye. Murume wacho tikupa wanga wachimufonera iwe, wanga wachimufonerei? Akati ndachitoina bhaya, wangaida bhadhara imba yawanga wachigara. Matauriro amuri kuita muri kuti akaponderwa padhuze nepamba. Kana pari padhuze nepamba pane dzimba panofambika zvakanaka, inzvimbo inotyisa here yekuti zvichida kana munhu aburuka usiku panototyisa? Panguva paakaponderwa zvaito hatingati nzvimbo inotyisa, because inzvimbo ine misha yakabatana, plus nguva yachona yevanhu vazhinji sendatoti svike panapa ndaona kuti nguva yekuma8 kuko vanhu vazhinji vanenge vachitoti fambei, zvekutoti zvikutotinetsa kuti
sei hawo nekuti pakanga akavata pacho ropa ringotangira paanga akavata pamba ipapo, asi kuti tizive kuti pakatemerwa chaipo chaipo ndepapo wozive pamba ipapo havana noizi avakawa pakanga ari plasi iye akanga atovata paruvanzi zvokuti kadena akanga achidzingirirwa kuti azosvika paruvanzi ipapo vanhu vaifa kutowa noizi zvinoti takaona sekuti paakaradziwa pamba ipapo apo hapasipo pakatemerwa. Iye zvinezvi pane zvamambonzwa here kubva kumapurisa zvichida kuferefeta uye pakuti vanhu venharaunda vanoti here zvinhu zviri kuitika kuti vanhu vari kupondwa munharaunda iyoyo? Ya, vanhu venharaunda vari kutaura kuti kune maincident akati wandei vanhu vari kupondiwa nekutemiwa munharaunda imomo, asi pamapurisa mupurisa akasvika pascene of crime haana statement yaakatipa, ende iye akati haana statement yaari kutora, akati zvichazoitwa nemasaidi after forensic, saka hatina kunyatsopawisisa kuti hawo. Kazhinji kacho pakaitika chinhu vanhu vanofungira kana kuti vane zvavanofunga kuti zvida zvakafamba so nekufamba so. Mudzimai uyu aive nevana here uye kumba kwaaienda kwaive neumwe munhu muhombe here wekuti zvichida paanoburuka anokwanisa kuti ati ndaburuka? Aibva kubasa here nguva iyoyo? Ya, mudzimai aibva kubasa uye kumba kwanga achienda kwakune vana 4 vadiki, vatoti vadiki chaivo vanga vari 3, kozoti musikana mwana wasisi vake vanga achigara naye ati kurei zvokuti ndiye akatozokwanisa kutonzi afonerwa akati mama vasati vasvika uyo shamwari yavo vanofambidzana afona vachipopota kuti tarira kurodhi kwaafamba kwava vanobva nakuti hapana here chazi ndiye akaotifambei after 20 minutes mbatoona mai. Akaona mai mwana uyu aive panopamba? Mwana anga ari panopamba. Ko wavaifambidzana naye anga akufona achimutsvaga here? Akataka kumutsvaga nguvai? Waifambidzana naye akamutsvaga kuma4 kuedza, ndo paakasvika pamba. Anonzi akatongosvika achipopota kuti haupopa, ari kutoziva kuti mumba umu hamuna munhu, ndokutorova dhoo remba kupinda mumba, ndo pakazoona asi mumba musina munhu, ndo pakatanga kufonera tete kuti mwana wazvenzei hure haatoripo pamba, ndamufonera achiti ari kuburuka na8 o'clock, asi izvozvo haana kusvika pamba. Avo tete vakati ko iwewe unogotanga wapopota usati watarira kwabva nemunhu, waziva sei kuti asangana nedambudziko kana kuti haana? Saka vakatoshamisika kuti munhu anogopopota iye ari afonera munhu, unotanga watarira kamunhu kuti munhu wandafonera na8 asati asvika, chii chaasangana nacho? Bhozi pano paanotoziva vagari munzvimbo imomo. Saka afonera tete, akazofonirazve mwana wazvanzi yavatete, akafonirazve muzukuru. Asi nguva yacho yamuri kutaura manje inoita kuti tikahadzike. Kana akafona kuma8 oudzwa kunzi ndaburuka, iye akanga auya nabhaya, munhu kubva chinhambo ichocho chekuti munhu akaburuka na8 panofambika nguva yakareba zvakadii kuti munhu asvike pamba? Kubva pavanoburukira paridhani, ini ndakafamba semunhu wangu akaremara, ndakaona sekuti 20 minutes anenge atosvika pamba. Zvichida kuti kana akanga akamira nabhaya kunoko aifanira kunge atotanga kutsvaga kuti ko munhu ari pai nguva iyoyo. Saka iye afonera munhu haana kusvika, iye akamira nabhaya panapa, asi haana kutsvaga munhu waona asina kusvika, kwazotanga kumutsvaga na4 am. Vana vanoti iye paakafona kuna vatete pamba panapa angazoti pasvika vana vanoti vabvunzwa naatete kuti uyu pakandifonera kuma4 akanga auya kumba nguva, mwana akati aiwa uye akauya kuma4 ikoko ndokwakatoya achitopota, asi kuna vatete akati ndandiri kumba kuma10 nabhaya. Iye akati ndari kumba na10, asi kumukadzi iye ati mukadzi ndatamuudza kuti ndinotoi nabhaya ndiri kukocha, akaita mastatement anenge
akati siyanei maviri. Iwo izvozvo kana zvizvinhu zviri kukushungurudzai mataura here nemapurisa kuti zvatiri kunzwa zviri kutaurika apa isusu zviri kutishungurudza, kuti munhu ari kuti akafonera munhu kuma8 munhu haana kusvika akazotanga kumutsvaga kuma4 makwanisa here kuenda kumapurisa kunotaura izvozvo? Mupurisa akauya aiwo wacho ndiye wataifungidzira kuti achabvunzawo statement kuvanhu vafigwa. Saka paakasvika pascene of crime akatongoti ndangouya kuona handina statement yandotora, haana munhu waakabvunza. Tikamubvunza kuti saka nyaya itozoita sezidanzi indongoita pangu, maCID achazouya oita kati ona ikaisi kutotora burial order after anoti forensic inenge yaitwa totoenda nemunhu kumusha. Saka maCID vanozotora statement kunani zvikanzi ndo nyaya iripo pangu ndatopedza, haana statement yaakatora. Asi chairman wenzvimbo akafonera kuda mapurisa hamene waakabvunzawo mupurisa kuda pawakauya pekutanga vachitisenga mwana wangu ndofunga kuda papa pane mapurisa kana maviri pane mukadzi waakafonera achiti ko uyu shamwari yake ari kuti akanga ari pamba apa nguvai. Mupurisa akati statement yapa akati akanga ari pamba apa na10 dzemanheru akamirira kuti uyu auye. Asi vana vari kuti iye haana ambosvika pamba na10 akauya na4 kunze koedza. Saka ndo statement yadaida kuti mupurisa akanga auya timupiwo statement kuti uya kuno wakafonera uko mapurisa ari kuti akanga ari panapa na10 but kuna tete akati zvenda ndiri kumba. Asi pamba pachona pane vana kuti akauya na4 patoedza. Saka hatisi kunyatsonzwisisa ipapo kuti pamba pacho anga asina kupinda mumba anga ari kunze kwemusha kana kuti hapana achaziva because hapana akamuona. Panzvimbo yakaonekwa mwana wenyu akarara, vanhu ivo vaona kuti pane munhu aripo vakamukanda, vane vavakaudza here kana kuti vakaziva here kuti munhu ashayikira panapa ndeiko sezvo muri kuti pari padhuze nepaanogara? Right, vanhu havana kuziva. Pavakamuka vachimuona wakaona sekuti munhu akatofa, vamukanda nyingirigiri kagumbezi. Ndo pakazouya mwana achitsvaga, ndiye akazoita kuti vazive kuti munhu uyu ndowepapapa. Asi vanenge vanga vatotuma vamwe vavo kuenda kumapurisa kuti pane munhu akaurayirwa pamba pedu, bozi vanga vasina kuona kuti mupenyu. Achizoenda kuchipatara mwana wenyu ari kunzi akakuvadzwa nei? Ibanga here? Chii chakashandiswa kukuvadza mwana? Dhokota akaexamina achitizo harisi banga, anogona kuve akatemwa nekasano kadiki, zvimasano zvidiki zviya kana kambeso. Bozi vanoti kati iripo haisi yebanga yaakatemwa naye kugotsi, ndiye katemu kadiki kana kambeso kari shapu. Pazvinhu zvaanga akatakura tinoziva kuti madzimai vanofamba nemahandibhegi kana kuti nezvimwe, pane zviri kushayikwa here pazvinhu zvaanga akatakura? Hongu nefoni yake zvetati sipo, asi foni yake anenge anayo. Kozotizve mukuru wekubasa kwake anoti ndakamupa $30 ndichiti mangwana kana uuya wotenga mugoti yekubasa kwavo. Saka izvozvo hapana akazviona. Izvozvo zvakashayikwa. Asi handibhegi yake inge iripo? Hapana zvatakaonekwa zvose nehandibhegi yacho. Hapana kumboonekwa kuti anga akabata chika, anga nebhegi hombe, anga nechi, hapana anoziva. Asi hapana chakanga anacho. Kana matsotsi ari echirume akamuataka kuti uwandire munhu uzomutema nekugotsi, zvinondikachamaza because munhu womukadzi anogona kungobatiwa nemaoko chaicho achitotorerwa everything. Saka ndoona kuti munhu uyu munhu anomuziva, waakatoona kuti munhu yakandiona anogona kundisa pakaoma. Saka akamutema nekugotsi kuti atore zvaari kuda kana kuti aite zvaari kuda asingaoneki. Chii chamunotarisira inini kuti vemutemo vaite? Nekuti tinoziva kuti kana tawirwa nedambudziko rakadai mwoyo yedu inogadzikana tikaziva kuti mhondi yemwana wedu yabatwa. Zvamuri kutarisira kuti vemutemo vaite? Ini chandinotarisira kuti vemutemo vaite, ndaiti vaite mutemo wavo sezvazviri chaizvo, kuti
izvozvi deno vakauya vakatotorawo mainvestigations ekugara kwake, kuhama neshamwari kana manext door kuti vanhu vaimbogarawo sei nomumwe wake apa. Handitika pamba pamaipaona sei kuti munhu azosangana nedambudziko hapana here kana makakatana wakachimboitawo pamba ipapo kana maviolence kuti zvogona kwezviincluda pamaizvizvi aitikaya. Saka ipapo pari kundinetsa kuti mupurisa aiwo akauya wacho haana kana statement yakatora kuveukama kana vagari, kuda akangotora statement kune waifambidzana naye wacho hatizivi. Saka ipapo pari kundinetsa kuti zvinozotorwa kwapera nguvai, uye dikawa kuti vakauya vachibvunzawo foni namba dzake, vozamawo kutireka foni yacho kuti foni yachona kana yakabviswa line yakaiswa mufoni ipi kana rakaita sei. Zvinogona kurekota kuti foni yanga iri mufoni nesirivha namba yakati yakazoiswa line rakati riri kushandiswa panguva yakati. Ekoneti inogona kukwanisa kuti munhu ari kuita communication nevanhu vari pakati nepakati vonisa makozi votaura kuti voona kuti foni yacho iri pamunhu akaita sei. Saka izvozvo mapurisa hapana kana mupurisa akabvunza izvozvo. Saka zvinototinetsa kuti saka dambudziko rai rinosorovheka sei munzvimbo kana mapurisa asingatoriwo action inofungidzirwa nevanhu kuti iitwe. Tataura nemuvakidzani uyo ati nzvimbo inoyi yava kutyisa nekuti kazhinji vachinzwa kuti pane vanhu varohwa, vabvutirwa zvinhu uye vapondwa, asi havana zvavari kuona zviri kuitwa nemapurisa kuti vave vanovachengetedza. Uyewo zvakare kunyange vanhu vakanzwa munhu anenge achema kunoku, zvinotyisa kuti vanhu vabude panze kuti vabatsiridze, vava kugara kunoku vachitotyira upenyu hwavo. Matauyawo kuno kwaMabika, imi munogarawo munharaunda ino here? Wangu ine ndinogara muvhileji ino yaChitsvatsva. Mungatitsananguriro here kuti imimi chii chamakaona kuti chamakanzwa musi wakarohwa mudzimai anogara pamba panapa? Isusu sevanhu semunhu anogarawo muno, sekuitika kwezvakaitawo musi wechina, tichimuka tichizvinzwawo chinzi mudzimai uyu akanga auyawo kumapast 8. Hataitarisira kuti time idzodzo dzingave dzichirohwe chinyi munhu, nekuti isusu varume vedu vanotobvawo kumabasa kuma9 kuma10 tinotofambe munzvimbo dzinodzi. But nekuda kwekuti nhau dzekungorohwa munhu munzvimbo dzinodzi dzakutoita dzichikwira dzichiwanda, even nyangwe pane makuva ari paseri apa panogariwe vanhu, zvekuti vanhu vanodonzi musashandise rodhi yeipapa. Mugiraundi umo munopondwa futi vanhu, zvokuti matava nevanhu vakawanda vari kurohwa vachitofa. Saka nekuda kwekuti azonzwa kuti munhu uyu arohwa, wanga ariwo pagogo apo paakazowanikwa akadini, akarara kwakumakuseni kuma4 kwaakazowanikwa ikoko, echizotakurwa nepolisi vechizoendeswa kuchipatara, tichizonzwawo kuti munhu yaakusisina atisiya. Takava nekushushikana kuti zvambonyatsofamba sei, uye netime dzacho hataitarisira kuti munhu uyu angave echirohwa panguva idzodzo, nekuti kunenge kuchifamba vanhu vakawanda. Ende pari kunzi pakawanikwa mudzimai uyu pamba pekuti vanhu varipo, vanhu ivo vari kuti havana kana noisiya vakambonzwa? Vanhu vari kutaura vachiti havana. Vanhu vanotaura zvakasiyana. Vamweni vana vari kutoti takanzwa munhu kuscreama, even tanzwa kuscreama ndewe kuseri uko, vechiti takanzwa munhu ascreama, but pakascreama munhu takati ndimama vedu, sezvo vaende kuchechi takabuda tikavhure madhoo hatina munhu wetakadini. Takazotobvunzawo mai kuti mama, taitofunga vamwe ndimi makascreama nekuti anzwa munhu adini ascreama. Mukadzi airatidza kuti angoscreama akawana, asi hatina kuona kuti munhu zvafamba sei. Takazongonzwawo chizi tichizobvunzawo vanhu vepaarea kuti nhai mamunawo kana kumbonzwawo here noise. Vanhu vari kuti aiso hatina kudini, vamweni vari kuti hatinawo zvinzwa. Asi kuri kuti kunoku munhu akachema usiku, vanhu vekunoku vakabatana here zvekuti vakanzwa munhu anenge achema vanobuda? Kunongo kunenesere chinhwana, kunongo vanhu nenhau idzodzo dzinonetsa kuti vanhu vangabuda, nekuti munhu anototya kuti ndikabuda pamwe ndini ndichadini, ndichatoatakwa, nekuti zvina kutanga kuitika nhasi. Isu totozviziva bhozi tinotofamba mumunana Mabika road macho mutechidini, vanhu chokwadi mwe anotongobatwa ototorwa zvinhu zvaanenge ainazvo. Mumweni kana kuma5 otobatwa nzi tipe zvinhu zvese zvoinazvo ototorerwa.
mapurisa vari kubatsira here uchinge zvaitika izvo zvekuti vanhu vari kutorerwa zvinhu vari kubvutirwa zvinhu? Munomboona here nharaunda ichifamba mapurisa zvichida vachiita mapatrols? Sekutaura kwamaita mati vanhu vakawanda vari kurohwa, vamwe vari kupondwa. Kubva zvinhu izvozvo zvazvatanga kuita, mapurisa vari kuwanda here munzvimbo inoyi kuedza kuchengetedza upenyu hwevagari vekuno? Ipapapo mapurisa havasati vamboadzinganyepa, hatisati tamboone zvinhu zvakadaro kuti vari kubatana vechizamawo kutidini, kutichengetedza. Chii chamungade kukumbira imimi zvichida kune mapurisa iyayo? Nekuti tinoziva kuti upenyu humwe chete chete hukatorasika hwakawandisa, asi mimi vakutoti kuti vakawanda vari kurohwa, vakawanda vari kupondwa. Zvamungange muchikumbira imi kuti zvichida zvikaitika zvinokwanisa kuchengetedza upenyu hwenyu sevagari vekunoko? Sevagari vekunoku changa tichingoti dii mapurisa vechinge vanzwa nhau dzakafanana neidzodzi vange vechizokurumidzawo kuitawo maaction ekuzama kubatsiridza kukurumidza kuona kuti sezvo patoitike zvinhu zvakadai, saka toavoida sei nzira dzakafanana neidzidzi kuti zvinhu zvisarambe zvichioneka. Vakange vakabatana vakaisawo magurupu vechipota vechimbotenderera vechimboonawo nevayo vakomana vacho vanenge vechizviita hatizozivi, vechimbopinda-pinda nemudzimba mesomo vechimbozamawo kuti batani kutiumbiridza kuti upenyu hwedu hunge huri pamwe chete. Iyo polisi yacho ndaiitawo actionwo, ingave iri yekuno yedema yacho inoshanda kana kuti ingave yemakoni, ndaingobatanawo inge ichitidini, ichitiumbiridza sedistrict. Kubva ipapa pamuri kuti vanhu vazhinji vari kupondwa, pane here vakambobatwa? Kana kuti kubva ipapa hamuna vamakambonzwa kunzi vabatwa kunzi ndo vanhu vari kukanganisa upenyu hwevamwe? Kubva ipapa hatina otamboti tanzoti kune azobatwa hanzi ndiye adai atinganyika, hatina tati tanzwa. Tataura namai avo vati kuona kwavo zvakakosha kuti mapurisa vatore munhu aifambidzana nemwana, nekuda kwekuti zvinhu zvaari kutaura, mastatements ari kutaura ari kusiyana-siyana, uye mwana wavo asiya vana vadiki, vana vatatu, iko zvino izvi vasara vasisina mai. Tauyawo pana patiri kuona makaungana muri kuchema mudzimai akaita zvokupondwa kuno kwamabika. Imimi ukama hwenyu naye hwakamira sei? Munhu chaya pano mwana wangu murume wangu. Mwana wenyu anga akura zvakadii uye asiya mhuri yakakura sei? Mwana wangu anga vane 34 years, asiya vana 3, wokutanga ane 14 years, wechitu ane 11, wokupedzisira wachona ane 9 years. Imi makazvinzwa muri kupi kuti ndo zvaitika kumwana wenyu, uye chii chamungade kutaura pamusoro perufu rwemwana wenyu? Indakazvinzwa ndiri kuWaterfalls, ndokwandinogara kuretreat, saka ndopatakangonzwa kuti ndo zvaitika kunoku. Chandongoda kutaura ndechekuti dai vemutemo vapindira panyaya yeinvestigation yemwana wekosi, maityiro akaita zvinhu zvasitambirika ende hatisi kufara nawo, ende hatisi kufara nemaitiro ari kuita vanhu vacho vemutemo. Chinyanya kurwadza ndechekuti mwana uyu haana waakambotaura naye, asi dai kunzi iye akararamawo patsaona yakaitika aigonawo kutsanangura, asi pari zvino zvichiri kunyanya kurwadza ndechekuti pahama dzose hatina chatiri kuziva, hatina chati chiumbo hwatinahwo kuti tingati aiwa zvinhu zvakafamba so kana zvakafamba so. Tatinotarisira kuti dai kunzi anga ararama aigona kutsanangura kuti zvii zvakaitika, but right now hatina kana chimwe chatiri kuziva kana kuti tingakwanise kutsanangura pamusoro pezvakaitika. Tichitaura nababa vataura pamusoro pekuti pane munhu wavaifambidzana naye, iye zvino izvi kushayika kwaita mwana wenyu, vakauya here zvichida nehama dzake, aripo here pana pari kubatirana nemi here? Ndo chimwe chezvinhu zviri kutonyanya kutirwadza kubva dhere kutanga. Ainge akambouya kahwani kuchipatara uko, haana kuzombodzoka kusvika munhu ashayika. Ini kutomuona ndakatozomona nezuro atoita zvekutotumira maiguru vake kuti ndikumbirirewo ndoda kusvikawo panhama. Hatizive kuti iye anoita zvekutya kana kuti ndinotya kurohwa kana nyaya yake yacho chaicha inoita uri papi, ende kubva kwakauya ipapo nezuro wacho nayo achibva aenda kusvika izvezvi haapo pano.
even kana nefoni yake uda kuti mufonere atona foni yacho. Saka hatisi kuziva kuti kwaari zvii zviri kuitika paari iye kuti asawanike. Inini munhu achitone munhu wake zvakafanana nemikana mutone munhu wenyu achitoziva kuti muri munhu wangu, ndinotosarudza kuti unofa ndasvika pamunhu wangu, ngandidzingwe ndiripo kana kuti ngandirohwe ndiripo nekuti ndenge ndichiteera munhu wangu. Asi zviri kuitika pane uyu mukomana uyu hatisi kuzvinzwisisa kusvika pari zvino. Hatisi kuzvinzwisisa kuti chii chaari kuzama kunyatsoita kana kuti chii chaari kutya iye kuti asvike panhamo pemumwe wake waaifambidzana naye. Vakanga vaine makore akawanda here vachigara vese, uye tinonzwa kuti dzimwe nguva unozonzwa zvimwe zvinozobuda zvichida kuti pamwe vainetsana kana kuti aimborohwa kana kuti imimi mumakamutarisa vaigara zvakanaka here nemwana wenyu? Ndichitarisa pamakore avagara vanofanira vanga vanga vakutosvika zve6 years vachigarisana, asi nenyaya dzatanjichinzwa dzaitaurwa kubudikidza nemwana wedu achitsanangura pakugara kwake, vanhu vaigara vachinetsana zvokuti pamwe achaitanza aitomborohwa otobuda panze achimhanya asina kupfeka achinetsana. Vana ava vachitodzingwa kunzi bvai pano chichi zvekuti mumba wamotori neimwe TV yanga irimo yemwana wedu yakatopwanya iye because anonzi ane mumwe mukadzi waainaye. Saka anzi mukadzi akatomutevera kunoko auya kuno kuseni akakuseva atopwanya TV uyu munhu mwana wedu atobuda aenda kubasa. Vana vakatovasiya vari pano ine mukadzi wake vari mumba wamwana vachitoenda kuchikoro. Vana po vakazodzoka kana TV iyo yatopwanyika. Mapurisa haana kuita kwaakaita futi nenyaya inenge yakatomboripotwa but haana maitiro avakaita. Munhu aiita zveviolence takatomboya tichitotonga nyaya yachona murimwe day ndinavatete tinyatsoona kuti zvinhu hazvina kutomira mushe. Nyaya ndedzestendi, nyaya dzemba idzo dzine stendi nemba hameno kuita kwaaiita achida kuti atengese musha wavakanga vatenga nemukadzi nemwana wedu. Saka nyaya dzacho hadzina kumira zvakanaka. Imi chii chamungade kubatsirwa nacho zvichida kune vazhinji vanoziva mutemo nekuda kwezvaitika kumwana wenyu nezvamuri kufungidzira imi kuti zvichida zvakaitika? Isusu hedu nekuona kwedu nemazira atiri kuita zvinhu kana nemaoni atiri kuita zvinhu, tinoda kutokumbira mutemo kuti vambotora mukomana iyeyu vambomuinvestigata, vambonyatsonzwa kuti vambonyatsotora statement chaicho anyatsotaura nyaya yamafambiro azvakaita, because statement dzake dzasiyana dzawandisa dzaari kutaura zvinhu zvacho zvaasina kuita achitaura zvinhu zvaasina kumvura akaita nepaasina kunge aripo. Saka hatichanzwisise kuti tichiti imhondi here matsotsi here akaita kuita uku, hatichanzwisise. Saka tachida kumbira vemutemo vambotitorerawo ye mukomana iyu vambonyatsomuβvunzurudza chaizvo nemastatements aitipa aipa vatete nemastatements aachabvunzwawo kuti zvinhu zvinopindirana here because maaudio aripo. Maaudio aya ndapi aifona achitaura natete achiti anga ari pano pamba ndazodano yazoti aburuka nguva na8 achinyepa iye anga asipo pano. Andura kungotaura ndezvekuti ini chikadziko changu ndechekuti kupondwa kwakaitwa mwana panotemwa munhu nedemo, handiti pasini paunotemerwa nedemo unotemwa nedemo ropa rotobuda ipapo, handiti but mataridzikira ari kuita pano paakazowanikwa ari varadza kuti munhu asina kutemerwa ipapo, hatiti akatemerwa ipapo, ane paakatemerwa. So pakuti akaiya ega here apo kana kuti akaita zvokutakurwa akasiya aiswa ipapo kuti vanhu vamuone because hapana mameters akawanda kubva nepanapa, akatosiyiwa munhu iye anenge munhu wekutoziva kuti pamba pake ndiapa. Saka tikamusiya panapa achaonekwa nekukasira. Saka ipapo hapana kuti mirira zvakanaka. Kwanisa zvakare kusvika pamba pakawanikwa mudzimai uyu akarara mangwanani, apo vanhu vepo pavakamuka vakaona achigwagwadza vakabva vamufugidza gumbeze nekuti vaiti vakaona unge akanga apindwa nechando, uyewo vamwe vachienda kunoudza mapurisa. Tataura nemudzimai atiye zvinhu zvinovhundutsa uye manheru acho
imbwa dzakahukura zvakanyanya. Ngatinzwei vachitaura. Mainini tauyawo pamba panapa apo patanzwa kuti ndo pakawanikwa mudzimai mushure mekunge arohwa mumusoro. Imi mungatitsananguro here kuti makaonei, dzaive nguvai? Isusu takatanga wanzwa kuhukura kwembwa kumapasti 9 hatina kubuda panze. Akuseni tichimuka kubva tazonakirwa napabepa next up. Zvikanzi munhu akarara panze munomuziva here hama yenyu here. Patatobuda panze kati hatinoziva, patinoona akarara apo. Patatotora gumbezi kubva tamufukedza. Babepa next up anakuenda basi. Ubva aenda kupolisi. Polisi wabva yawo. Paita vasikana vaidarika apo. Ubva watovatora zvikanzi ndimama wedu. Wakawatora ndopatakati tasabva tatoona pane apa neapa. Imimi muchimuka muchiona munhu akarara kuzomufukidza gumbezi memakutofunga kuti munhu ashaika? Tafunga kuti pamuchando semunhu anga vatakangoona achingobvunda ari papa asingatauri. Aioneka kuti ari kubvunda mupenyu samama kumufukidza kuti adzirwe. Hamuna kuziva kuti ndewekupi, nekuti tikaona panapa hapana kana chinhambwe nepaanogara. Taisavaziva. Nenguva ishoma muchigara kuno kuhereka kuti ivo ndo vane nguva ishoma kuti semunhu anoshanda maisaonana? Indatangogara kuno kumamanje tete havafambiwo saka kuvaziva kunei kuchinetsa. Chitiko chakusiyai muri papi nekuti maona munhu anga ari paruvanze rwenyu pasina mazuva obva atoshayika? Zvinhu zvatotityisa ende zvinhu zvatibata zvokuti. Mati mimi makanzwa kuhukura kwembwa. Hamuna chimwe chamakanzwa here besides kungohukura kwembwa ikoko? Uye mimi pamunonzwa imbwa ichihukura zvinokuvhundutsa here kuti munongotiwo pamwe iri kuhukura munhu ari kupfuura? Dzose hukura but musiwo dzakanyanya. But hatinombofungira kuti pane zvinhu zvingaitike sekuhukura kwembwa. Sei musina kubuda? Nekuti tinoziva kuti kana tine mbwa tiri kuti tichengetedzeke. Uye imimi sei musina kubuda? Makatya kubuda here kuti makangotiwo ihame? Ndedzepa next. Saka dzaingohukurawo ndosaka tisina kubuda. Chii chamuda kutaura imimi nekuti zvinhu zvakadai so zvinovhundutsa kuti zvaitikira pamusiwo penyu chaipo? Ndinongoti polisi ngaite basa kana pana akashanja akaponda amai avo vanhu ngavabatwa. Kozi zvinhu zvatirwadza. Ngoona munhu ari pumba pedu tozongonzwa kuti atofa. Tinoziva kuti nyika yedu iye zvino izvi yashata. Tinongoramba tichikurudzira kuti zvakakosha kuti nzvimbo dzinotyisa vanhu vasafambe usiku, asiwo zvakare vanenge vachiziva vanhu vari kuita usvinu uyu vakwanise kutaura kumapurisa, uyewo vemutemo kana vanhu vatizira kwavari vakwanise kuvabatsiridza. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.